Chabvondoka muZimbabwe, maWar Vets odedzera kuti ED ZANU-PF timu yevarakashi vatiuraya necorruption vauraya nyika. Saka vari kuti ED ngastepe down, hatichamude. Vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. Tiraya munzwe zvekutaurwa nemaWar Vet ajamuka pakaipa. Zvakatangana naZigauke Army Commander General akabatsira kuti iwe munangagwa uyepo ozinzira paZBC kuti basa rapera. Pana Eston Moyo okunzwa kuti basa rapera kujerera kwakadi ikoko. Tine vana vakawanda vakarara mumasango vasina makuva vachifira nyika ino yakuda kutenwa into a banana republic. Right, Nana Emerson takatarisa vanhu vachiluta mari takatarisa pobwe ichishupika toita maspectators enyika yatakarwira isusu. Saka isiri kuti semaWar Veterans, enough is enough. Waratidza kukonewa, hapana kukonewa kunopfuura ikoko. Corruption has become a security threat munyika. Makomo ndizi dzaparara. Hatisi kumbotoziva kuti mari iyo iri kuenda kupi. Machaina ana mabhizinesi akawanda muno, haana kana mabhengi. Tiri kuona mabhizinesimeni anongonzi ari kungogova mari. But ndoshaya kuti Mutulu Ncube newe Reserve Bank Governor, why musingataura vanhu ava tutasi kuti mari yenyu iri kubva kupi, mari yenyu muri kuibhenga mubhengi ripi? Because vanhu ava vari kuprotektwa naEmerson. Tinozviziva kuti ma7 day kuti munhu uyu makatipira chii munhu akadai, munhu hatichamuduri. It's not a secret. Zviri kubuda kwese kwese. Kana CIO nemilitary intelligence nepeace vachitaura chokwadi, vangade vachikutaurira kuti hauchadiwi nevanhu iwe. Saka tinokukumbira ibva murunyararo, because kana ukasabva murunyararo vanhu vachashandisa bumiro remutemo kuita zvavanokwanisa according to the constitution kuti uende. And ndiri kuda kupa warning to members of the security forces, in particular the police. Comrade Mutamba, uri bhuru wedu iwe, slow down, don't be used. Tiri kuona kuti you are slowly turning Zimbabwe into a police state. Povo iri kukomblena, road blocks auri kungoita kwese kwese ndiye. What are you trying to prove? Nyaya yekuti moda kusvibisa Sarah Mugabe muchiti airwira magirlfriends kuMozambique, that's bullshit. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mugabe anga ane hunhu hwake. I'm sure guys mazvinzwira mega zviri kutaurwa nemaWar Vets ari kudedzera kuti aiwa Mnangagwa kugadzirisa nyika watadza. Vataura zvinhu zvakawanda, vabata panyaya dzakawanda. Vataura nezvekuti sei aidzinga masoja zvisina kunaka. Mamwe acho masoja ainzi achembera, but imagine paakabiswa akachembera acho kwakangodzwa vakachembera. Saka maWar Vets ari kudedzera kuti isusu taneta nazvo, nyange ukazama sei zvaunenge uchida kuita, isusu tinogona kukustopa. Saka tiri kutogadzirisa nyaya yekuti tikustope. Vari kudedzera kuti step down immediately. Kana uchida kuti tisanetsane, hanzi tinesuwo usakanganwa kuti takarwa hondo. Tinavo vanhu vekuti tikada kuti tipinde mumastreet, tikada kukonzeresa hondo panapa, zvinobva zvaipa. So guys, handizivi kuti munoti kudini nazvo, asi nyaya ndo iripo. maWar Vets ataura kuti vana Mutulu Ncube vari kuba mari, vana Sewekinyeli, vana ED ZANU-PF corruption yega yega vari kudya vega. Isusu tirimo vanhu munyika. As we all know guys, tinoswera tichitaura nezvenyaya yacho kuti panapa tiri kudyirwa mataxes edu, tinobhadhara but hapana chinoitika.